utize chikwe. Utize chikwe. Naye. Asa una mwana msikana ere. Ukata kachukiso. Muimbire mdaro. One bar me say. Well, let's see. You know what I'm saying? I'm going to tengere makindi sina motikari. Sina buzu want to tengere mashule. Zindine yembe wanu want to tengere sutukezi standard. Listen up. Akutera patang takabere di patang margan kuju pantani varkunditi ekani sisi mabani ndira shikalandani. Eja, anu wacha. Siba musishane. Milandi rekete kuneveji tekete ndirege mfende. Dikende nyangwe sina mupende. Nyangwe sina mupende. Gracias. Yeah, wamona mdara huyo. Wamona mdara wako unamzia. Nimkoma wani njiko. Manda za to the fullest mtauri. Mkoma wenzera. Saka manje mukazoitwa magitare chayo cha mainstrument nei chayo. Seri man. Akubviri ngere kuti ari kunoona. Tuplay my instruments. Sambo. Kuya chatembo play. Saka hapo tarisira kuda kutokura. Yeah, just to pray. Beri. Kufura kutora kumberi kwacho tuenda kumberi. Kumberi kwexeri. Akunoendeka kuberi. Ndikwa tutasa ndiko. Kwazi kumashini fono mafambiro kata software za. Apana? Azvite. Manje kana mazo marekoda matsikisa vamwe vari kumberi kwako akatanga vari kuti zviri kuwararamisa zvakanaka. Zvikutoraramisa. Vari kutambidzwa. Begi. Vanenge vachitambidzwa nani manje? Vanenge vachitambidzwa nani? Kuti kutambidzwa mari. Hapana mupindurira, haana kufa. Kutambidzwa mari here kana nzwa chashoko. Mari chaiyo kunyatsoti pane zvauri kuronga wega iwewe personal. Inotambidzwa. Nani? Kuti ini kana chinonga zvangu nini? Pambasira mari. Ndiri kubvunza kuti senge zvakaita iwewe. Ivo vacho vakazvitanga pavanombodaidzwawo paya paya navamwe madhara mahombe vatambidzwawo mari dzinovapata. Ngozi munotaura ega kuti unovhunzwa nzi toda kuita show kugwero tokupa muda mari. Unogotera kuti waya 50. Kana kuti waya 30 minutes zvinoenda nekuti maminesi mangani. Unogodadza vamuchat zvinoenda nekuti chi. Hours mangani. Mari unokoma rori anongoiwa 30 minutes. But iwewo uchitaurawo nevamwe vasingashaine handinozakala chichikushaina vekuti vanokuaccepta uchitaurawo navo vakuru kwauri ana tsoki nevamwewo vanoti vari kutambidzwa here mari idzi kana kuti ndidzengotaura dzemaplatisheni. Aiwa unotambidzwa kuri mabig artist amene zvaningoitora. Hapana vamwe vanomborohwa bhutsu nemari. Obviously unombovarwa kapona kunoimba kusvika badhara. Haini special umbotanga chiri kutanga zvezvi. Unenge uchipiwa exposure chiti kuti umbonzwikwa. Wozi unogona kushaya chance yacho yekuti unzwikwe. Wozongonyarwawo kunzi pamwe ukasipakawo mangwana. Ukangotenga chitoda mari manje udai. Ka 2040 ukangoke kusena ushaya. Saka iwo ne brenzerirai. Ufana ukara mari. Unofanira kuda mari. Utsaga so ufana ukara mari. Undanga uri bambi. Ukazoona kuti vanenge vada kunyanya kusunga marozo atayo. Mari inotera basi. Kuzokwete kuti basa notera mari azi. Because unorwadza kuenda show usiku izo chinoimba kudzokera udheni usanga na 1 rand. Naunga tonezwa unonga patotageta. Samako baba. Since unoda kuita yakwe maiki ne social life yedu zvinozoita sei? Ayika nditi nditonditira. Kumba behavior yako. Akupeni ndotokumbira nezoti tine show Saturday ndokumbira Lex. Ndikuera mani ndana akatokumbira dhara. Unokati uchinyatsoitawo zvawaita uchikura unyatsopawo mudhara risiti yake glazo wako chichi kumuka uchigeza maplate vandoziva kuti wadoda anoimba andizoti kasodzoka kumba zondandaenda ushoro ndoona ufunisheni mbelaya saka pakanaona unobata maiki inenge iri maiki chete akona kuzoita imwe maiki iyaya imwe maiki nemwano ukoti anjazi maiki yorutore ainomboipa asi uri waiziyaka chinhu chatinototarisira ndepekuti angoitawo laki rekuti anozosangana nemunhu ane maiki iyo anodouya yo maiki yaurutaura ndeipi
chinondirwadza manje chinondirwadza iwe hausati wamboenjoya mari yacho wakutopusha bhari oiye madrugs ipapo kana utaura zveshuwaka very excellent wozi paya paunoti ngoma paya andipaona kati kama iwe uri kubva kakadzwawo futi woziwo paona kati kayo chanzongi ingadai maresults zvinhu zvakachengetedza wozi ndoda kutaura shuwa dangokupa munhu wani anondirwadza mbari munhu wani potato andinomuziva potato akadai ari kumberi kwekumberi kwakanyanyisa but talent yake yakangopera kana nanhasi kana ndikamusangana naye totongomubvunza achiti ya but mashoko ako anorwadza tobva tamirira ipapo munhu aifana kunge kana aforena hameno tangadai ane tunhu twake twakawanda pane zvakamuvhiringa imo mukutandara imo mumanight club imo mbani zvakamuvhiringa iwe unotoziziya but uda kuhwanda chete zvimwe zvacho unoziziya pasauziya sekwe wakaenda kugwaji kana wakakuenda kugwaji seni unotoziziya aona hapana zvimwe zvanhu zvandingangoda kutaura chikoro wakaenda kuchikoro iwewo aeiou nezvakawanda imomo mumanight club zvakaitika pana potato maanitaura zvakawanda potato akanonoka kureda kuti ndamucelebrate saka kana muri mucelebrate pane zvinhu zvitaufanira kuita ufanira kunge uchikumbira munhu fodya ukati uchikara doro steri saka potato manje anga ane steri unozoinge mari mucelebrate unogona kumiswa doro unoziva mwedzi wekutanga kwanira kuti mucelebrate ukona chinhu chiripo ka zvakafanana nadhelate mukadota uya ndowanga ari macerebrate enguva yedu tichiri kuenda kuchikoro but munhu wekuti aifamba zvake nezvimavhw zvake ndo zvaaida but nguva iyo anga ari kumberi kwekumberi vasora aita achidarika pana ukangoti mudhara mukadota inini chandaimuziva aibva angoisa gumbo rake pamabreki otodzika mota imomo akutoya pamuti bakazipa here vakomana okuitira dhirama rake ipapo hazvina basa takakarwa sutu yemarei crocodile belt chichi airowa matakina ake kana imwe yaye aiita but aizvininipisa abva angoita zvamuri kuitachiri kuitika akomana akafa iri mboko ani aiwa akafa hake iri mboko but ndiri kuti inini ka wanzwa here uri kunzwa inini zvandodira mukadota manje aizvininipisa anga isingaite neta vamwe yekuti ukamhoresa vamwe munhu ukamhoresa mwe vamwe vaimbi hatidi kutaura nemazita instead yekuti amiseka iwe unototaura naye uchimhanyira mota yake kudai anotobharira window wamhoresana nevanhu iwe uri muimbi uchatokukoza tuma nhamba nenyaya dzauchanzwa ipapaa ari kuita mari yakachitofo akafa iri kusuro yoyo dai akanyatso zvininipisa achibvunza ndo zvinofanira kuitwawo ndosaka uchizoona kuti vabereki vakatibereka ndosaka vachiramba kuimba zvese zvataitaura zvavanorambira vanenge vasiri rongozi chiserebheti chekuimba imba ichika chinoita kuti munhu chinongopanduka
potato chenongoza ndoti potato yogasi akasiya panapa Haifuna ukuchinja. potato akasika panapa especially imi macelebrity vemakokoko imi tinobohwa pamuri mapfekere enyu dressing oraitiro ipadheni pane masistireni pana mumza wako ari pomudhara wako ari everyday anenge achira kupfeka zvechifinhu everyday uchiratidza amai vako penti yako zvakanaka here echifini ndo zvakada sei manje izvozvo ka zvokuti unoratidza momza yako amai vako akubereka vachiona kapenti kako haufaniri kuonekwa ndiwe naamai vako mazachi chinetikazvisinekori pastage ka munhu wekuti ufari mafanza kufarreamadressing asiyana ende vanhu vakasiyana mapfekero ome izvozvo ndo zvandiri ndochilofo chacho ndochinoda kuti mushayi mabhege emari engonzi unopuwa zita unopuwa zita atione zita rako karipabhedhe unozopuwa rimwe manje unozopuwa rimwe rasingaziye echiroro zita riro ndo rinokupa mhepo manje pana mari yaunopuwa wakadaidzwa pana ana tokiwo unongozvingopuwa makuva chete vamwe vachiverengerwa iwe uchipuwa makuva nemitpai saka haungararame nekuva nemitpai uri kudawo ndai ndeanatoki but vanhu vakasiyana mazina warira izvo azvioti munhu chanemba zvinudhanitsaramira ane unhu hadaro good example wakamboona Chimbetu kusvikira afa wakambomona achipfeka yekupenga yekupembedza kana yekumonyamona aiwa ndingopa example yakanaka inini handinombobvira ndakaona Chimbetu handinombobvira ndakamboona Chimbetu inini achibata mike asina kukama musoro asina smart ani suluye kuita sei arembedza bhurugwa azvitomitire because zvito zvakaverengere generation haikonoti hazvitomiti akuipa akaidropa bhurugwa achiti akaidamidza bhurugwa iwe urungonzenga zvauri kutaura saka iwe kana uchida kuita umbimbidoga manje uchakuwara nekuva uchodzoka nemiti payamatora mari ndakutaurira uchangoguma netuma kuva nemiti pai vamwe vatora mari une maki bhokozi tatosangana neyo vamwe havanombopuwa advice iwo kana usingada kutora mari kana uchida ungoti uzotaura vamoti uchakwara nemachike slice yakuita nharo vamwe vanenge vachitora mari yekuchikwara nemachike slice ugadzikirwa twiza manje vamwe vachitora mari but ikoko kwacho kunoda discipline inga makanzwa kura uchitaura kuti kana makuda kuimba maimbire atichakuisai mukati imbai zvamunoziva hamunambozvinzwa here apa mamutanga kunzwa nemi mukati mupi orit mukati hamuziye mukati munodarika mumba orit nokuti nokautaurwa zvekuita mira apa gara apa ya munhu andozvizvo anofila panguva idzodzo vaisa anonyira rega but kuti uite bhedremari pana masingatura mari pana munhu anokanganisa asingazive munhu asaningatoziva chakanaka nechakaipa but mari inoda discipline manje kuti kana uri murombo unongochina kudiscipline wemari but kana ane mari manje discipline apa aiwa unoziva kuti chii chinozoitika manje kana wakuzviita webhegi unozoseterwa manje unonzi long rope unopuwa rope yakareba womboregerwa yosvika kunotoni tambo yayatanga kutonzwa manje unodzoswa futi panapa manje but ukangotamba tamba kandichiziva kuchengetedza bhegi rako zvinenze discipline inodiwa kana iwa na Michael Jackson yavaita yavayakuti angafanika ane magesi aitonzi discipline aidzongwa ndosaka iona Michael Jackson anga kutonhuwa maUS paanenge ari asati akutambisa but munhu inonga riri basa rake ana bhegi wanotamba asinopfekwa but ane bhegi wani aiwaka but bhegi racho raserera raserera bhegi rake radzikira apa tone murume wakandisenda kubasa
Uruzati bhegi rake radzikira. Badanga kune bhegi baturu kusabhegi. Tiwirira noruzati bhegi rake radzikira. Radzikira badanga kune bhegi basi. Radzikira nei? Bawada. Izvando boziva Bawada. Aziri chiripo. Badanga bhegi. Yes, yes. Akudya chogarira bhodhoro zvaita zvezvo. kuti vanhu vafara ndiavo nemengo parasina matindinda mashowa zvauti mazvinaamutori kwamutopisa pondo unoziva kuti chii vanhu vanokuita kuti upenge kuti udone vanhu mafanzako anokuita kuti utyanye tokizabzatangaiizvizvitokisa zvaita kudaro zvinhu zvinochinja mudaro nekufarirwa kwaunenge uchiita kwekwe unopezerwa kuenda tobheki nofedha uzobva vamwana unoparisa use chimwe chino chaunofana kuziva unambofamba kanyeberana zvenyu nemaiki munhu nemunhu ane nguva yake yekutora mari kozoita nguva yekungoti unenge wangokwara maoko uchingoda kuita yakasmart uda kuzita wakapenga but hamba tisina mari yauchatora zvakafanana nani muno muzimbabwe munomu zvakafanana naMoses Shunga ndiye akatanga akakuita mutamba akatanga kuenda mbira achiuya nebhenzi achida iso but nguva yake kunyatsotora yakawanda yakapera toya pana Peter yakaperawo zvinenge zvichingoita chidaro vamwe vachiuyawo vanyowani ane nguva yake hati iwo mwari akatiraramisa tichionana kana zvida kunyatsobata mashoko andataura ka discipline kana uri muimbi kama mafans akaone kuteera not kuti unogona but discipline and Empresses. the way of dressing and discipline Ai but imwe dressing inotora mari. aiwa dressing tinoita padressing iyaya hapana vari kuzodhomboka upfeka zvinhu zvepastage hembe yadzo dzinoda vanhu vanadzo dziri zochinjirwa kuseri uroere mugera urambofamba Saka watichire mwana. tautaurira Wamumudza nani makore mangani? ane mangani zvingopedza chikoro bvaita sei ndipo atangana nemaiki zvakanaka but pane zvimwe zvokuzoti ticha ari muleseni watanga ka watanga yave kujamba jamba Udhoboka. ndomatangira kaita taitozvita muklasi ko zvinongokubata kandi tizamuropa here unongotanga uchida isorwa uko ona Yaba wani. Unongozigara pasi. Kotoka akaitwa sei? Handiti akaendeswa kumusha nenyaya yekubata maiki. Aiwa akaendeswa kumusha nenyaya yekubata maiki. Bazotsuka. Apedza chikoro. unokandwa Akubata chingoma. unokwanisa kuendeswa kwakaberekwa kana kuti amai vamudhara kana kumastreets unoendeswa kumastreets unoatadza kuwirirana Kutanga na Madminox. Pasina kumusha. Kana jena kumusha ngana pa 24 Avenue. Maita bo. Mtaurire last word of advice. discipline and dressing Discipline and good Ninya usabate mic isiriyo. Bata mic chete. hakuna kuva great pamari kuti zvadajambisa mafanzi
ndakudawo bhegi rakafanana nevakuru. Aiwa aiwa mudhara sototomboyemba nokwatotera mari yako dhara saka unovedzereka sei? aiwa pane pamwe pakunziwa unoda unoimba newe bati hakuna kutaura nhamba tichaona zvatichakuitira vanga Ukasopiwa mabondi ukaitizwa mapoa mabondi kwe. aunyimwe mari aiwa ka uri kuona zvandataura ndo zvandati nini kana iwe uine discipline nedressing zvinotuisa zvezvinachinenda nekuchakamira seianzovanota chisofta vanonokusheri mari kuti iwewe chekutanga papya paunodaidzwa papya zvikuda kuti umbotibatirewo mike kwe30 minutes vanenge vatoziya dressing yako nehunhu urunzwa saka usamboda kuzvinzvenga aiwa vamwe havana Asi ndo zvaarumboita. ilaki yemari chikadika handisi kupokisa zvavokuti about dressing tisingaibhadhari but kune imwe inobhadhara mudhara zvichikosvika pasesotombotaura zita rako nongototora mafanzi sutu rakarembera urikuona chii pane pamwe unonganidza mafanzi usingazonganidza mari paakaudzwa madirema rakaramba maita bho haasi kuteerera ka uyo haasi kuteerera ka mwana Mwana uterera. achateerera toteerera bandotonzoza mukutira nezviwazi iwe unopadhuze kuti kana wabata maiki yako iyoyo umbokurosawo kana umboenda pasouth africa mwari kana ava anozokubatsira unomboona asosietawo nevamwewo veko level yako mbonodiwo vari kuzvitosi muchirungu vanoiti exposure yekuti umboonawo level rako muchishaya maideas zvinokubatsira kuti aiwa uri munhu ari bhoma kuti kune maartist anovhaira aiwa izvo zvauri kutaura izvo zvaizvo ndino handina nharo nazvo hambeno pamwe vamwe vane nharo because havasi mumusic industry ndozviziva ndakatomboda wakavharira zvakafanana muno muzimbabwe unoziva vanhu vanoti zvavo macheso nditsaga but ane rudo kusina mamwe maartist anoda kusumudza kana ava vachete mima muri vadiki zvenyu pamwe wanga waberekwa pamwe wanga wasati ana chibatura rara ndiye munhu angaine rudo kuvaimba vakawanda chibatura akatosiya asumudza vanhu vakawanda anjesi mudhanzi hakuna zvizvozvo mudhanzi anoda kutofunga madrugs longo aya ngoma nongoti munhu anogara akadai ndokuti zvidamba unoda chifreestyle traipa ameno but iri nyaya yemadrugs iyo ndosaka wanzoda kubvunza kuti unotora here madrugs yesohoku manhongera aunoita manotsi ako uchiimba ndefeafea osi pane mamwe kaanoitwa kuiswa musupuka kuisa muchikafu robva zvangogara muropa tanga unonga madrugs aibo akawani iwo ramba wakashinga zvokuti zvinofanira kuti zvizobenefita wakakubereka first unogoti achi saka makutangisa futi nyaya yapere chemwari kana achiita zvemizi kutanga watochena iwe ozozvibveredhamo kana watiwa unotanga aita sei aiwa ati ucharamba uchita mari yobva yapera usina zvawamba waitianokuduka unyanza tachibva kutaura maimhanzi aona ndodya mari dzavo kudya mari kwakasiyana enda nekuti obviously munhu ukaita mari apana potodhiba mhuri yako vachitoiti kuti yeserebeinini zvandiri kutaura ndiri kuti iwewe pane here pekuti iwo ungabate maiki zvakanaka iyo kana kuti maharare gardens munhu vamwe mapuwa venyu yenyu munzi
vambokupromota ivo zvinokunakidza here kuti iwo uko wakarova smart yako chidumbu rako riri bho kudheni uko hapana chavasiya waita 6 mazai chaiwo netool zauda kutenga kumba woenda pamberi pevanhu utanga uda isoka roko kako manje ukadaidzwawo nana sulumani wopuwa $60 pane paungaifuridze ne3 days unenge wakupenga jara mari yaritorwa ne1 day ayanga iritorwa wakaroti1 day dzinotatoirowa saka ndikutaura ndega ndosaka ndichizobuka kutaura nemi dzimwe nyaya ndepapiko paungafuridza $60 nyika yakaoma kudai sendamutaura Pagoro 6 gida in 3 months. 6 gida. But statement eparufai mbamisa ya. Mario 1 day. To talk the real life. Kwandisi kudya mari. Vane mazita mahombe chaya vari kuita vachipaiso homwe dzavakafamba-famba onoti ngatiunganei tichitaura zviririyo ini ndo zvandinozokujamukirai manje kuziya ari kudya mari ezvinezvi ndiani komunyika muno $60. taura hwani wacho kana vanonzi anakamotovesava vari kuita sei havaso vari kuimba kanhamba kainakira tobuda misodzi havasi kuchema hakuna ane mare kotamaiko kutaura zvemalebo mara hamuna mpoka mara hamuna abhavha muri kubata bhatingai mpoka hamuna chino mpoka $60 3 days aihukawo futiwo Time out, Mandas. Ajua mbunza dane vana vangani. Mbunza dane vana vangani. Una vangani. Ane 5. Saka 60 noshi yakawanda. handitomuchidhiri chakadzedzereka nechiponda mwoyo akona unyepera vanhu akona unyepera vanhu 60 zvaya 3 days inokwana kana uchida kungoita zveudongoti urara saka atora 60 tenga muri wowarikuita 3 days but kana uchiita zvedoro nezvimwe zvese zvika zvakuna okutengero vanomwe Hai, ngachipera kashomwa. Aya bo amaita bo. Boss. Sisi waita bo. Mdara Mandasa waita bo. What did you? What out anga food? Ari kudya mari ndiani? Ani. Boris azudya mari, ndese Boris ava. Ani. Anani ko. Anani. Wamunoda kutitaura kuti ane mari ndiani? Iri kupi mari yacho? Utakagarire Kuiro rasha maketa. Zveta mari, tabukira supa ile tamari. Mandasa. Tabukira supa ile tamari supa.
kuti kwenda kugara Umatwiza mdara.